Hazvina kumira zvakanaka mhuri yeZimbabwe. Uyauonewo godzokera. Kana ndichinge ndatoya kudai so ndinenge ndakatakura zvimajoka zvekare ende ndadzoka zvekuti mukwanise kunge muchinzwisisa kuti chii chiri kuitika. Iko zvinezvi mhuri yeZimbabwe tiri kutambira nyaya musvatinga wemashoko zvinofadza zvinosiririsa futi at the same time nekutsamwisa nekuti depends kuti ndiwani unenge uchizvinzwa unofarirani kana wazvinzwa. Nyaya iri panapa mhuri yeZimbabwe yandiri kunzwa pari kunzi according to renowned economist, political and businessmen Ed Cross, Vice President retired General Chiwenga will resign from politics and government in 2027. Igwe ayo zvamuchazoitawo neinformation iyi nandichazivi kuti muchaita sei, but inini ndangoti ndingopfura nepanapa ndikuzivisei mashoko iwaya atiri kutambirawo nai zvamuchazoitawo kuti inini ndanga ndakuzofunga kuti kana togona kuzoti so it's up to you. Ndangoti ndikuzivisei zvinhu zviri kutendera mastreets kunzi 2027 vanogona kungosiya icho dauti munhingine. But now ndisandaenda dauti muteerera, I want you guys to listen to something else. Ndoziva kuti munogona wirirana nezvinhu zviri panapa izvi zviri kutaurwa zvanditi mukakwanisa kunzwisisa zviri pano tobva taonesana chimonzwai zviri kutaurwa panapa nevakuru ava nyaya dzacho dzinoda kungogara dzangosanganiswa. Mongoteerera ipapapa mhuri yeZimbabwe toonesana kuti zvinenge zvichifamba sei ipapapa. Kulendi kuri sei inzoka uyo anonzi makore uyo ngaamiswe. Mwari waanonamata hatichamuziva kuti anonamata mwari upi. Hakuna zvakafanana nezvaada kuzama kutiitira makore ngaamiswe, ngaasamboda kuti dzidzisa nezve 2030. Tokumbira mumunzi mukoma nonzi makore kuti miswa. Hakuna mwari waunonamata iwe waunotinyepera uchiudza vanhu zvisirizvo. Hakuna mwari anotendera zvaunoita izvi. Ari kusapota vanhu vashoma achisiya vanhu vakawanda. Makore ngaabve ipapo. Tozviziva kuti akabva kuMalawi. Judha akataura kare totozviziva. Ndo kuMalawi uko dava namukana aenda kunoitira nyaya dzake kuMalawi kumusha kwake. Ngaanoparidzira shoko rake raanonyepa iro kuMalawi. Ngaamiswe makore. Todi kumunzwa achitaura nezvenyaya dzese dzaanoda kupindira dzeZimbabwe. Idzi nyaya dzevana veZimbabwe idzi. Hadzina ina makore. Makore ngaaende kumusha kwake uko ndokwaanoitira nyaya dzake iko. Ngaasida kuti nyangadza. Hatisi kuda kumanikidzwa kuzanzi 2030 inoendwa nemunhu ari kuifarira nemunhu ari kuida. Ngaasauye pana achititaurira kuti hanzi 2030 akanakira kuti zvakati. Handizvo zvakaenderana baba wedu kuhondo izvozvo kuti vanhu vazobenefita maindividual. Simba kuvanhu, simba ngarive kuvanhu. Kwete zvenyu zvekupariamendi zvokupenga izvo ndezvekupenga. Makore ngaamiswe. Dai Mwari achigona kumuranga munamato wangu amunzwa makore nhasi chaiye atomiswa. Hakuna makore haanamati. Dai mudari munhu anonamata. Makore angofanana nechibaba chachonzani chokusungwa mazuva apera ichi. Handidi angochitaura nezita. Chaakuparidzira mabhazi ichi. Chaakutopengeswa neZANU-PF asi aitaura kuti inini ndakazvimirira ndiri munhu wechechi. Ndiri pastor ndine right yekudza ZANU-PF. Ndine simba rekudza ZANU-PF achida kunzvenga nechechi. Chichiziva hacho kuti chida kusenerera kuti chigozopiwa mikana. Chakapiwa huku neZANU-PF. Unochiziva kule. Chekupiwa huku neZANU-PF chiri mujeri ichi. Chichinzi chimukadzi wacho abatsirike. Mapasta edu ane madhirama. Hakuna kunamata kunochiitwa utsotsi. Hakuna ari kunamata. Ana makore miswai. Musauye muchititaurira nyaya dza2030. Pano kana kuda kuti tinzwisise chii chatinonzwisisa pa2030. Chii chatinonzwisisa pabill number 3 amuzama kutaura mazuva ese. Hatisi kuzvida ngazvimiswe pasi nezvimukasungatezvo. Tiri kuzvinzwa. Muri matsotsi. Muda kubenefita mega. Nyika iya haisi yenyu mega. Maparadza nyika uko mada kudzama kuda kutanga kuita zvinyuwani. Muchasungwa zvamuri kunzvenga izvozvo ndozvichaitika. Zvamuri kunzvenga. Onai mageneral atoisa vatsamba. Retired general aisa tsamba. Tsamba iyoyo kutoenda kwaikatoita akatomirira nemasoja. Zvamuda kuzama kuita izvi chinobvondoka manje so. Chobvondoka manje so. Zvenyu zvese zvodaona muchinyepera muchitiudza zvisiri 2030. Hatisi kutomboda kuzvinzwa. Udzanai kwamuri kuwirirana ikoko. Kwete kuzoda kuuya muchiudza pamhepo kuti kunyarara kwatiri kuita kuno kuti kutonyarara tichikunda zvakawanda.
moya futi mada kuti tokonya futi pamidhiamu kuitira nyaya yeku2030 kunyarara kuri kuita vanhu doesn't mean kuti wakapusa vari kutoti mi munyatsonzwisisawo kuti hatisi kuzvida zvinhu izvi muda kuchinja mutemo muri anani mimi nyika ikarwirwa varume yamunoza muda kutamba nayo ana makorero emuri wamanyarara mazuva zvokunyepera nebhaibheri zvamunoita hamuna mati bai marume hamuna chechi kwamunoenda kunyepa mukoma Judha uyo anonzi makoro uyo makamutadza mhanizuro makamutadza ndichafonera mukoma Judha ndoda kuenda kuinbox kwao nditaure naye kuti munhu anonzi makore makamusiyirira pane pamakamusiyirira ndichaenda zvangu kuinbox kwavo muri vanhu rudzimi munoda kukanganisa nyika kuda kuita imimi ndimi chete nyika isi yenyu mega nyika ndiye vanhu vese ipai madecision kuvanhu kana mafunga kuchinja mutemo yenyu amuda kutichinjira endai kuvanhu ndo zvinotaura bumbiro redu remutemo iroro ngariende kuvanhu mutaure nevanhu muone kuti vari kuzvida here zvamuri kuita izvi kwete kuda kumumbunyidza vanhu kwete kuda kukanganisa vanhu muchinyepera nyaya dzebhaibheri moda kupinda vanhu nenyaya yebhaibheri muchitaura nyaya dzepolitics ana makora hamuna chamukuziya musatinyepera imimi dai mwari ari padhuze ndimaifanira kumonyiwa mahomangoti ziipa nekuti unhu wamuri kuita hwakashatisa chii chamuda kutsanangura pa2030 chamuda kutiudza chii chamuda kutitsanangurira zvino mamiswa magenerals akataura kuti no hakuna nezvakafanana neizvozvo muda kuamenda mutemo kuti zvadii nyararai miswa iko tomboda kunzwa nonsense dzenyu dzamunotitaurira zvamuda kubhenefita vega nyika yese itirai zvinonakira vanhu vese chembere dziri kunetseka izvi zvidai chitonzwa kuti chembere dziri palaini maakudzipa mari inodarika $100 wai muchiita zvinonyadzisa kudaro maticha chaiye shwa makaita meeting muchigadzira nyaya dzemari dzematicha mari dzemacivil servant shuwa munosumudza muromo uzasi nemusoro mutaura kuti chichakuhora 300 headmaster for something munozoreti vanhu ivavo vese ivavo vatambirana neni asi handida kuchikoro kwandakaenda handida kuenda kuchikoro for yezini asi havatambirana neni wai muri kudaro nyika kukanganisa nyika kuvhiringidzani zvakafanana neizvozvo muri kukanganisire vanhu asi mune vanhu vari kuramba vachisapota 2030 vari kuramba vachisapota imana makore hamunzwe tsitsi nevanhu makaita seimi maticha amuri kupa mari idzodzo vana vatori nevana vari kuzoenda kuzvikoro wai muchiita utsinya hwakadaro imana makore iwe makore kana ungori munhu akanaka kana kuti ZANU-PF ikakunakira uri kutsvageiko ikoko uri kutsvagiri kwauri ikoko kunze kwenyika wadi kuuya kuzimbabwe kuno ugare unyatsotaura nyika ayo ZANU-PF yakanakira chine ichi uri kuzimbabwe uri kutsvageiko muno utsinye imi varumemi munofanira kumiswa mwari anofanira kumisai nemurango wenyu kakufanirai musanyepera vanhu muchitaura nyaya dzebhaibheri dzamusingazivi munofanira kuitira nyaya dzenyu dzamuda kudzamane dzebhaibheri dzimuendere kumalawi muitire kumusha kwenyu ndokumusha kwenyu kwamunokodzera izvi zvezimbabwe siyanai nazvo musiyire isusu vana vezimbabwe chaivo chaivo amakore mumiswe muzive kuti kwamuri kuendawo muchatadza kuzokuuya zvachose kuzimbabwe kana makaenda muchifara kunze kwenyika muchiendeswa neZANU-PF muchatadza kudzoka zvachose nokuti imimi takatokumakai nevamwe wenyu takakumaka chii chamuri kusapota chinonakidza chekuti vana vatambire ma300 pamwedzi mwana apedze mwedzi wese agotambira 300 mwana ari kupedza mombe ezvinezvi kuyunivhesiti kunodhura kuti munhu apedze chikoro chake izvozvo apedza maakomupa $300 masoja acho amuri kuzitemba nawo muri kuvapa mari muri kufunza kuti vari kufara nazvo tisi tangomirira zuva chete izvo munoenda chete vakomanai utsinye hwamuinahwo hwakaomesesa hwakaoma munoita nekuti haisi nyika yenyu ndo zvandinoona ine vese vanoita zvavaonoita izvi zvokukanganisa nyika maitira munoita imana makore munotoziva kuti haisi nyika yedu azvishamise munozvitupa tutu mese mimi tikanyatsa kutarisa tichakuonai mune zvimwe zvitupa zvokumalawi munozviziva kuti zvakakushatira munongodzokera musha kwenyu munofanira kuenda musha kwenyu ende chakwana nguva yekuti muchaenda yenyu maitire nyiri utsinye hamunyare makaita sei munhu anopedza 4 years achienda kuchikoro
apedza 4 years chii chiri kubuda? Hapana, mupa $300 kuti hanzi ndo pay yako. Makore ese aya munhu achienda kuchikoro, asi ndimi kusapota nyaya dze2030. Zvotibatsire izvozvo, musadaro varume. Vanhu vekumusha kwavo ngavadzokere kumusha kwavo. Kule ndudza vanhu havaendi kumusha kwavo. Munotaura muchivanyenyedza sei? Ndivo vanokonzeresa kuti vanhu vazourayana paground vanhu ivavo.